Unokuziva. Pane problem. Ndine stress. Unozama mungati from business ndakavatotumira mari havasi kutumira. Ndotokudza. Saka vari kuti unoita sei unoona vasina. Like nezuro handiti ndakatovafonera nditi mama like amusisina kana chikafu wacho mari yeupkeep handisisina urikona zvaita musoro wangu watingati pototira zvikanzi utadza kuita zvinoiti zvinoita umwe wana kuzimbabwe utadza kuita zvaro zvinoita umwe wana kuzimbabwe ikoko uchaurongona maps ndikati mama hamusi kuziva zvikanzotsvaga mabasa here ukaenda kuiko mukaenda waniko yuko kubva iya mama kuenda kubva kusvika kuti ndinofanira kubva ndawana basa mabasa acho hakuna urikuona iwe already pakutesa unoita basa rei uri wega kuno unoita basa rei ndakaendera kuchikora aiwa pachasviko ini nangu ndine plan tori nestress unozivaita senaiwe ndokumakapinda mbawe chikafu chemari meji ari ngogurudza pamei chanotibisanda kuita mama kouraiti meji wacho odyei shanda umeji ari kuchengeta iwewe but ari kuchengeta mimba yenyu eka kuziva unenge uri kubva nguva zhinji andikuzvona ava vatodzoita ndisitsvaga basa ushanda unoshanda sei but ine ndine plan inangu ukuzotokera vanhu vari kutena dziri epenyu yakanaka musi ukutena dzikutsoma bnb ndikukuudzaka ndikukuudza ita plani ivanofamba pamaisgauke panoidzandikukuudza katikira ipo panofamba pamaisgau ipo panapa pamba pamaisgau unoita bnb ndakadvetaiza wadvetaizonokuza ariko akazoona nemwana nesivadadzoka kuno kuzimbabwe nemwana vaneta neengland vobva atirega ndimboita surprise kana kuona bhuka uchatirega ndidagobiyenda kana samwe ona imba yavo iripo mai mwana iwe aiwa akaunoita inosowa explain ati mama inini basa rasingatowaniki ndasingakwanisa kuti ndishande plazima basa achona aitonetsa vakati wakadini ndiudza kuti ndakaini ndaikudzeitumira mari musingamotumira mari saka ndindotoaaaaudza kuti maida kuti ndiende kubhawa here nai iwe nai unonetseka nenyasa nditokudzika tosanzwa ungaita kwese kudaisi iwe unonge wakatiiripo yakadai so todza kuendesa mapenyu wakauta do you remember that guy wandakada naye unoziva kuti ndakasvika musimchitsvaga ndaonerwa unozoti chii ndakasvika maimwana zvikanziya bnb mamusha emanditoita kuita senayo because inozvita nejeni zvisingamboiti anosikira akusenda vanhu mavhidhiyo vanhu vachipinda pana anenge akusendera mama mavhidhiyo vanhu vachipinda pano topaita sei manje papapoanenyere tinenge tomuita sei mamusha because sisi madhumbe anedzumu anezvene anoita kunge munhu kwaya but inyaya dzakawanda dzanoripota saka upaita sei naiwe panone I'm not happy. Times are kumuka and sikudzifarira. And sikudzifarira. Good things but times are kumuka. I think we're going to do Presidente, mpunga wani basara chora pira. Hizo zinatopeza kuacha tisemu ni washeni mbumaga cleaning. Ndapeza kuacha vana vashimesheni. Omukango waidudu zile. Na 6. Asina topeza clean amba. Unombomuka na 6 here.
unozoti pawafura madhozi ndazvinzwa zvekumuka kwangu kana kuti asiyana ini manje muri kuda kuti basa renyu wakutondipindura rafka itori rafka iri rafka ukuti dhere noti mama nadhedhe avapandize panoshanda chodzere pane zvavarikutaura zvakawanda because mafriends avanouya panapa pane zvavari kutaura kwavari mafriends avo I think I think to be honest I think handisangu kuti pamwe ndikutanga ndokuitwa utsinyanzi but zvemanje manje I don't think we're still in the net. Sei ndozvandikutokudza because ona hapana kana munhu wakauya pana mama nadhedhe vasati vaenda kuUK so I don't think kuti pachine use mutombo uripo because inamo old enough kuti ndizvichengete ndega hapana basa ringoripa unoswera wangokina mawashing machine ugokina nestovisi yakatara mwari mutoishanda ukutoshaura kuti woshanda chii ona ende the same time uchiona pamunhu akutoona pamwe hapana basa saka I think ukambodzokera kumusha kazvinenge zviripo then ndozokuzochidzoka mama izvezvi makusenda ndatomuka ndachitaura mabhavadzako vakabva vachiduduzile modziro epanze neimumba pavanhu kutoti ndikapedza pandatoona matomuka tega ndinofanira kuisa tiye ndizoti muri kuda chii ndokurina mahwindo makundizoti hapana basa daipa pasina basa usina kundudza ndikurina wafunga kuti chii because munhu wacho wakugara yentei aungautsvere munhu ari kuUK kuti ita basa rakati zvinomaita sense kwauri basa ringoperi ngonzi rapera izvezvi zvingautumira gogo wangu mari yekuti vatenge mapiritsi mundudzo kuti basa rapera pachii ratopera aiwa chiita zvawafunga risina notisi uramba wamira ivapa inda kubvunza uramba wamira ivapa dei watochinja ndatokupa mari yebhazi waenda haufonere nai rangu chova interrogate wazvinzwa discussion yo tatoiita takatoidecida sefamily sikaokanaramba maonekwa achitomunyara achikudzoradzisa takatoidecida sefamily sikaokanaramba uchidzorera kwavari vachakukudza gara iwe uchidzusa gari wozogona kuti pei yako havana ende mari vasi kutumira ungoono zviri mukichen room chikafu chacho hasi kutokwana situ so what's the point chimonzwisisa ndizvozoswera ndakuzana tichimirai mundipo kana 3 months uchiri papendiuka pekushanda 3 months itenant iwe usitenant panapa wazvinzwa asi ndakaplaya medi yacho excuse me takutanga zvekutaura vasikanaka ndoibvise excuse me ndokutaura nemunhu akutanga ari kuchalenjanji ndati ndikufonera ndongona ndikufonera zviri fast ndatochazoti nyaya yacho ndii ndinozvati zvaitaka zvataachitaura tandazoita plan B&B ndakatozotanga kutogugla shamwari pandatoona kuti B&B ndoifambisa patauni inini zvemunhu ngandida kutondiitisa zvese wakandibvunza ndoita sei cause ndikunzi ndishande cause handina mari apa maid chichihe ndikakuti oita plani yaPNB anditi wakuda mechisi muni uswa hwacho hwekubatidzisa nezvi aiwa kana zvachoitawo mira naharuru baby wandokandipa plani eka chinduza alright ndingakuomesere but how about Mimi Celine's bread and breakfast. Nayo Celine's bread and breakfast. Can we source that I say want for idea? I'm not such a rule. Celine rules.
but zvinoita ko ora chikombe ari tu check in check out totangonanga straight to the point. Check in check out kuita check in chasara kuita check out. What do you think? Check in yes check in check out check in but Celine kana wakudya mani nezvokuzotuzondikangana ndakakupa advice inoite ndakambokanganwa misori chaiswa mabrazilian nen'ana ema$200-500 wanzwa maneuza ona dzangu dzadzatochikosapera ona iwo handitorina chichaita zvekuneta maimwana because you know what my price is kana iri 3 beds wanzwa $150. Hey. Saka matoti ndiende zvichokwadi kwati mamuchitamba zvakataura 2 hours ago naidhudhuzile nai utsini udhudhuzile ndatombotanga kana bhegi tofamba sei tisaimona zvazvamuzhinji zviri pasi unozaru munhu unozotanga nemakore mangana ashanda baba akapanapa like almost a life a life ari pano upenyu hwese ari panapa but akundidzoti nekuti nhasi anzi asiye basana namama atotanga asina kutenga bhegi andikuona this thing finish kuitambisa mari achitei neni apa akuda kundipa kaguilty kekuti hanzi ndokutenga bhegi aidozotenga ri naidhudhuzini watanga kushanda rini pambi 2 idzodzidzi ndative nagoti 5 years dzishoma ukapusa unozva tichi dhudhuzile wani 25 ende washanda pano tokunzanga ine 18 if not 17 wanzwa atorwa namama wangu maprazi uku saka from then haasati atombotenga bhegi haachori nabrain musikana saka bheta atoenda zvake usatombokumbira zvako ruregerero kana sori kana chi zvitori nanaex ndamuudza kuti ana mama akati hashadi maid panapa handina ndichakudza namuudza zvikuitika panapa my father got fired shamwari ndakutokudza zvo zvepersonal hazvinazvo kuipa mwari ndiye anoziva noite basa ringongonza unovhurirwa nani geti isisitatiwamamaid akoandambotiramakigeti zvakatoanloka kubvira kudhara rani 2-3 hours ndakanloka mngochiti amene kana usina kana waba zvinhu zvamaisiga uke uchangoteerwa unogara unoziva ndakatanga rini kubaini baba iwe kamuri vanoshanda 5 years kasina kana mari 5 years ndatidziswa kana hembe zvadzo sorry sisi famba black apa kamuyeito tenge hembe nonsense tati check in check out and squeeze stuff I get unotitengesa nemasell out Celine zvachacheka makumba angu nemaruva babes unganoticheka nemaruva okay Celine our home but baby ndakaresearcha kuti panofanira kunge paina host anenge achivabikira achivaite se vamwe havaite but wanzwa ndakaona kuti vamwe havaite bread havadhishe vaenzi havavaisire handiti havavabatsira nongoti imba yenyu but no ini ndoda kuupgrade wazvinzwa ndinenge ndichivaitira zvose ndinenge ndichivaitira zvo zvakarebaka business zvakuda business minded Yeah, so baby, this is the place, Tashika. Oh, Tashika. Yeah. Okay. Hey, let's actually, why you to look at different? Hey, I wish you shame. Hey, in the lady. I want to go. 'Cause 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 'cause
think pane munhu anogona kutitambira panapa. Ndakanzwa kuti pane musikana wehost anenge aripo. I hope she's a nice person. Yeah, sure. Kuzowana vanhu vasingaite zvinobhora sei. Ndiri kuzobva ndadhima ndisati taenda kumaintro. Kana security orodza zvaraita hadhiwa. Hapana zvinhu. Kana wadaro hapo hazvina basa. Kuchachirakarawo tsenana. Welcome to check-in, check-out, bread and breakfast. Hi, how are you? Thank you. I believe you are Mr. and Mrs. Nyoni, right? Yeah, Yes. you're right. Okay, you're welcome. Thank you so much. We are tired. Really? We're traveling all the way from Bulawayo. Oh, thank All you. the way from Bulawayo? Yeah. Yes, you told me. All the way from Bulawayo. Ara welcomes you here. Thank you. Wow, it's a nice place. Come in. Ara welcomes you. So here's our living room. Okay. The telly is there. There's Netflix. There's YouTube. Netflix. Yes. Pakarongeka bana. Yeah. Tuswera tuna mamovie. Takamira kuti tizoenda kwatuda. Yes. Sorry. I guess I should show you the rooms first. Yeah, it's okay. Before anything else. Yeah, we need to rest hard. Oh, okay. No problem. So guys, let me show you the bedrooms. In fact, this is the only room available because the other ones are booked. Oh, okay. Oh yes. No. So they're not gonna go under, but the two bedrooms, akabuka nevanhu vakaenda kuKariba. Yeah, so they'll be there for a week. So you only booked for a week as well. So privacy didn't get it. well protected. No, Don't worry about it. Privacy, I think Mangono Japan. So, well, feel free. Okay, the room is nice. Yeah. What do you think, babe? It's nice. So, this is the place. Just rest a weekend. For the whole week, Moninga will be comfortable. Yeah. Yes, I heard you told me, Miss Nyoni, kuti mauya kwa Harare kuenda kuma introduction kwa introducer Mr. Nyoni. Yeah, kuwabereki wenyu. Yeah, sure. Oh, nice. I wish you all the best. Okay, thank you. Yes. That's why ndataka kutonga kuti Mrs. Nyoni because ndandobona matu married. Yeah. Oh, okay. Amaita basa. Okay, wardrobe ndio imune well, no, it's okay. No, it's okay. You can see the fluffy, comfortable blankets. Yes. Oh, like we have everything, sir. Okay. Yeah. No, it's so. Okay. Thank you so much. I think Mama Manje. So don't forget, I'll be offering, in fact, our services at check-in, check-out, B&B. Tinengeti breakfast. It's already fixed. Breakfast. Of course. This is nice. No top-ups. I'm professional like that. Well, I don't have to say it, but I'm just going to. And then lunch, snacks, dinner. Thank you so much. Yes, so anything just... So we really appreciate you. So you're so nice. Thank you. So can we rest now? We are very tired. Oh, I understand. Do you need any snack or something? Maybe you want to rest or something? Not now. Oh, really? Are you sure Miss Nyoni doesn't need anything? For now we are fine. Oh, okay, dearest. Enjoy your time. Anything, just let me know. Okay. Babe, wamona yini musana wacho. Waita sei? Musana uri panze kupfeka kwake. Zvinotarisisa wewe. Manose ring. Zvinhu zvacho. Aiwa. Ko zvaita sei? Handi munhu ari pabasa rake. Aiwa, ina ndisana nazveni. Baby, what's Aiwa. Munhu anorusera akashama karoba. Prepare to rest, baby. I'm also tired. Zvimabhazi zvekubulawayo. Bhazi dzacho. Kure zvisingaiti. Pepa ndikubvisa bhutsi here. Ndibvisewo. Ndakaneta. Uchada kudiwa here nestand asami. Ndikutoda kudiwa baby. Hausingoda kuti ndibvisei. Ndatobviseni baby. Wanite iwo. Yeah. But this place
It looks nice. Yeah, it's nice. Asi wange pachiri panyowani hatikuona kuti mabeds ako achiri manyowani maheadboards awo ya pakanaka even the blankets. Yeah, pakanaka zvisingaiti. Asi manje musikana uya anga asina kutiudza kuti kune masingle bed 2 paroom isu iye achiziva kuti tinenge tiri 2. Yeah, I think ipapo tofanira kuzomubvunza then would explain kana kuti atongomabatanidza tisanyanyomupe pressure. Yeah. Munhu aratidza munhubowa zvake saka hatifanira kunyamupa pressure tosangomabatanidza mabeds achona but hatokwana isu handi oda space yebebi hatisokwana imona. Tinenge nchida hangu kudziisa kana isitengesakudziisa kana. Okay, hazvina basa tongoshanda nezviriko. Afternoon, my love. Afternoon, baby. Kwamuri kuita? Ndiri prepare chikafu. Oh. How are you? I'm fine. What are you? Okay. Wabva ndisienda karara? Kwanti ndatoona kuti beta nditomupa zvangu. Baby. Nda. Kwasi newo menzara. I don't like my fast foods. Unofanira chini manje baby. Ndotokubikira kana kasadza. Sadza nei? Nezungu. Noitsvamisana. Mazano? Oh, okay, asante tomagona kumabika ini. Mandiveli. Indaba. Unogona kungotifadza ungotifarira. Yeah, ndisho zvatinogona ipapo. Ipapo ndokutemba musikana wako. Okay. You okay, guys? Good afternoon. Hi, how are you? Yeah, I'm okay. Hi, how are you? I'm alright. How is your day going? Yeah, we are fine. Oh, nice one. Okay, I've just been doing some shopping, just a small shopping. I wanted some eggs for you guys because, you know, I'm kind of get a party booked soon. Yeah. Okay, guys, sorry for the late lunch. Do you mind if I make you like a traditional meal? Because when I my traditional meals, you know, mazono kune ma BP, kune zvirwere zvakasiyana siyana zvinotodashi. Yeah. I like mazondo. Oh my god. Honestly, no one knows from Automika. Serious? Yes. What do you think? Hi, nangu mazondo. So good. Ndofana chicken and roast. Okay, no problem, ma'am. You know what? I'm your host, right? I have my own ways to make you happy and to make him happy at the same time. All of you are happy. So, ndicharagadzira sadza remazondo, sadza rezviyo nemazondo, and then imimi ndokugadzira grilled chicken. Is that okay? That's a nice idea. Okay. Thank you very much. All right. Okay. Cheers. Mom, chigadzira chim kitchen. Kune imbo. Ndakanditogadzira chikafu chekutoti tidye pezvino. Chikafu like what? Good. Oh my God, guys, don't overspend, please. I understand kuti kuno kumauya kuma introductions and probably you might have to spend kumbakwao. So please don't overspend. That's why we offer everything. Mukadzi wangu anganeta so tangoti kubika. We didn't know what you are going to. But I told you guys, I told you in the morning, the time you checked in, but I'm gonna. We are very sorry. No, it's okay. This is our last time. Yes, you won't I see how. Please don't eat that. Okay. Thank you so much. Okay. Cheers. Bye. Yeah, I know you baby. It doesn't get so worried. But she's a nice person. Oh, when I didn't know. Excuse me. Sorry. Oh, my kids. She always complains. She's a nice person. Mainyoni. Why? Kuita senge zvifambi kudaro naini. Ndozotoreva. Excuse me. Sorry guys. I think you might have to leave the kitchen so that I make the food for you guys. Okay. Let's go. Alright, baby. Mrs. Nyoni. Okay. For your Let own. me leave you. For your. Let me leave you guys. Okay. Bye. All right. Oh, thank you. Mrs. Nyoni. I heard what you said, but I'm not what you think I am. Right?
then that refund is looking at this business. I'm doing this business because I don't want to be a family like you're saying. Please don't call me that. It's very sensitive. You know what? Ndina auntie wangu vakafani kuchanzi mukondongere, right? Vaihurangwa yavo. So that was a big lesson to me. Oh. Yeah, so if you call me names like Ndriore, I heard you in the morning, you were very questionable about me, right? And then I think in why, but don't worry about me and the sick family. Okay? Oh, okay. I said the way I'm really and see we find it. That's what you say. Yeah, kungo and just see kamitiro kamurukuita kungo and see. Okay, you know what? Calling people names is still very short. You know, it may end up badly, you know? Okay, it's more like if you call someone Baba, what will happen? Think about it. Excuse me. Okay, it's fine. You think kuva single, kuva ore? You've got a handsome man, by the way. Since I'm single, I'm not gonna Celine. Oh. Hello, darling. Hey, babe. How are you? Baby. I won't know, baby. You know, now we have clients. So you want to No, baby, can inzwa wangu. Inzwa baby. Sorry, unaona madiri baby. And you know, in that church limit, my clients, they will be here for 1 week. So no busy goes on my bedrooms no, Kariba holiday. How? So I'm gonna do, baby. About I was like, thanks to the phone here, right? Panic a little problem. I don't know it's a problem, but I think about it like a problem. Mskana we wanted to publish come that's watching already. Hi. Hanzi ane zvimari atara zvakawanda amarozi machita katonzi nyangu inoruma munhu mama anje apa handiti ndikuona ipapo nditoda kubikira isa zvida tovamonera sadza vanhu vechirima handinozoti vanofarira matraditional foods ndatadzei ndakutisanga ndaita problem ndichibuda zvikanzi anenge hure ndazokandedza hanzi anenge hure ndezvaafaniraachidza murume wake ndikatenda ndiri hure ndiri kuita business ndinganenda kubawansikana ukambohura naniko Celine kamachisiku murume wacho tell me Ruru to the wewe Ruru chuga we ukambohura nani kakuda kuenderera ndishanda kutoona mufesi wacho chakambe chasei asikana mukange muripo manje I think inende nakuintroduce isa lewa yakadresa zviripo ndaingoti uri management yawe but still aiwa unombo aina hembe yakwe no because you're professional you know what we have to present ourselves kwavari and lewa yakapfeka kana slake obongo saka nekai kabhachi you understand I have to go ndikandinowa big class bengwana ndakuwana nebasa iye kuzvika hanzi ndinosaplaya zvose apa usingagoni ndakaguma kubaita sazvaridi baba ibebi ukaudza hanzi neni ngaachire town zvekuda kukushungurudza panapa afukuzori kubluze ndinokudzokerera akaambatinesa baby ndure racho andanditi ndiriure unenge murino wake atondindiriure
Try no mark. Vanessa ngalenda. Ayewa, Yangu story. Vaite zvinhu zvavo. Bye bye. Hello guys. Sorry for keeping you waiting. It's not too warm. I know you're right, man. You're right. Mamoyo. Yes. Mutori mainini wangu mingo kwakarora mamoyo. Mukadzi wamofu. Murana mofu. Makadi enyana mofu. Aiwa. Denda ndazviziva kuti murana mofu. Ana mofu munoremekedzwa ka. Gesisi kwaka mofu na mainini ava. Sisi munoira chisisi. Ndimaini ava. Farira mainini. Manyoni. Manyoni jana soko. Farira mainini ava. Mainini ava chinjira kavandi gram brema. Apa bika zone. So guys, enjoy your food. So don't say it's okay. Okay, thank you. All right, cheers. That's not the salt, but miripirimo. Why it's not the salt? Miripirimo. But why is not? Why is not on the salt? Panamba pa check-in, check-out BNB. It's no kurudzira utano hwevanu. Saka too much salt inokonzeresa BP, too much sugar inokonzeresa kuti zvirwere. So tinongoisa miripire kuti kana uine ma-acids anobva angosvika achipiswa mudumbu. Well, enjoy your food, guys. Thank you, man. Okay, cheers. And enjoy your food. Many no kuita zvese hapana chaurokanganisa nangu asi kundiitira musha kuita kwake munhu angori fast zvinhu zvacho manyoni munabvera ngutandi shemu ngatite tidye bibi anokumbesidla sound. I hope it's not what I'm thinking. Because if it's what I'm thinking, this guy is fire, this nigga is fire. Oh! Mr. Nyoni. What are you doing? You're so handsome. You're so handsome. What did you give it to? Come on. I want what you were giving to. Want to be? Yes. Are you sure to go Adamov? I think you deliver. Who Adamov? Who doesn't want to? Are you ready for move? Who doesn't want to move? Oh. Good morning, Mr. and Mrs. Nyani. Morning, how are you? Yes, Mom, Kasi. What? Oh, today it was a nightmare. I had problems with my cooker, so I had to find someone to fix it. Yeah, the gas was leaking. So yeah, otherwise you slept wrong. Are you sure everything is okay? Yeah, je sais bon. Okay. That's it. Mama, I don't really slow. I hope you love it. In fact, let me bring your tea. Okay, okay. I'll be waiting. Mamo. Yes, Mofo. I hope you are enjoying your stay here. Yeah, I'm enjoying it. Really? Okay. Yeah, as long as you're enjoying. So how long have you been in Blawayo? 3 years right now. 3 years? Yeah. Okay, so were you I blessed?
You really? Yeah. Okay. I was in charge. How many sugars for do the you past take? 10 years. How many sugars do you take? So you were. She nice to understand. Mamo is friendly and she is too caring. Ndimainini wangu akamuti mukadzi wabamnini chaivo. Ukama wakatozomosangani kona. Mukadzi wangu. Ungadai uchitofarira mainini. Look at the way dzataurwa kunyengana. Zviri kwere? Ndozvaitika here naye. Ndikutoona nekutarisana ikoko. Kudiwa kwabanguru anoziva kuti ana banguru ana mhofi tiri vanhu verudo isusu. Ana mhofi yemukono. Mhofi inoda kudiwa ndisiri yokakufa. Alright, okay. You like coffee? Yeah. Oh, ndatoenda kesa. Mrs. Yoni, are you enjoying your stay here? Handisini imbichane izvozvo hazvo. Aunogeza maoko kamwe. Saka ndiri ndiri kugeza maoko zvavo. Thank you for that. Yesterday wakarifanza mudiwa wangu. Really? We are bored. She's boring, aren't you? I too dry kutotongi mvane kwamuriwa hana kana action yaanoita but I want to marry you. You know what? Pamakasvika ndakangoona kuti this is a handsome guy. In fact, pamakasvika ndasina kuzviona, but the second, third time, then I was like, this guy is handsome, but always style the handsome. Always so handsome, you know. You don't deserve this kind of some boring crap bullshit. Twitter scene. No, you can finish your stay here on. I don't know, Pam. Yeah, so, well, Harare, okay, so you haven't been... Oh, okay. Unfortunately, Masamba is this thing. When you say Masamba, you mean tea bags or... tea bags. Or I am out for. Koinimi kuzogara ndikundiro mutogarirawo maybe uko. Kuzvine basa reko ndai. Aiwa ndisikuda. Kwevando wakagara uko yese wakuda kuya nekutipa uyo nemwe. Mwana unezvazvaredana. Ana mainini vangu havana hupi vakangwarira. Thank you mainini. Aiwa ndozotorerwa kandichiri ndakangogarira uko. Apa vari kutogara padhuze nemunhu wangu. No, it's okay. Enjoy your stay. You know what? My job here is to make sure you're all comfortable. I appreciate it. All right. Don't worry. If you need anything, just let me know. If you need anything, just let me know. Okay. And I will let you know. Okay, thanks for the coffee. Well, your husband is handsome. Your husband to be is handsome, by the way. And you're beautiful too. Oh, okay. Thank you for the compliment. Thank you, Mama. You have a good day. Mama, yeah. Nemoyo wakanaka ye wati inini handisi kumbokomplimentiwa naini. Mainini wangu havakangwarira haona kutobikira banguru mazai chichiita noti. Inini hangu handisi kufara hangweni. Handisi kana kufara chaiko. Chine ndio. Because zvamuri kuita handisi kuzvifarirengo. Wangu wafonererana mama kuti wodzichuke musesatati. Ndanga ndatovaudza. Vakati chii? Saka vatoti tiuye vanenge vakatotimirira zvedu musesatati. Saka tinoenda but ndinoti umboenda akamutaura mangwana unotsvaga dress rekuzoenda wakapfeka indosara ndiri pano chinotsvaga dress rako. kwasi hatisi kuenda cheze. Aiwa. Ndakanoita unomboendewo. Kobe unotoziva kuti mutauni macho handitokuzive saka ndoita sei. Pane shop yandokusendera location yangu unotora dress noenda neindrive wobva wadzoka. Unosara kundakarara. Okay, hazvina basa. Asi inini handisi kukutrustai kuti ndichakusiyirana ndotosara ndiremba vangu ndakarara. Handimainini vangu hapana zvatinomboita. You know zvemutupo iye kumashona. Mashona people don't respect mutupo yedu sei. Saka anenge vari mainini vangu hapana zvanomboita people. Okay baby, ko manje mai hostel vakagarirei apo sezvo vakatoti nzvimbo iri chinenge chitoshandisa tiri two. I think she's taking care of us baby. Kuti una magariro acho. Vanhu vasina kana problem nevana. Maybe watogadzisa TV because handinoona kuti ubva nezo ndatotadza kuona bhora
They do my nearby and not on maybe no problem. I don't take that. So, I hope you are enjoying your stay in Harare. My baby, my dad. Yeah. I didn't know what you're going to do. Oh, sure, you said you grew up in Italy, right? Yeah. Yeah. Ndafunga song yakamhembo inonzi Harare which song ndantoida bus. Mashuradia ndikuitirwa pano naimi. Kuiwadzoka ngwai. Nditodzoka kwezvino. Ikuyini kona kumhlole ngaka. Urudei bana bana. Yo. Wadzoka ngwai unotudzoka nafo here. Ai, nditema lambaya sokupenduka. Ndiri kurumidza kuuya. Ndikuitirwa pano naimi. Wadzoka ngwai baby uendeko baby. Sorry, ma'am. I was doing room service here. Ndakazvitaura. I'm just Muri kuzviona kwezvino autowe pambedha pangu. Ari kuitei? Excuse me, I was just giving Ari kuitei papa? Majaira kudanana nevarume vevanhu. Majaira I was just doing my kuti munhu job, wangu uyu aiwa. You said you drink water, right? So Aiwa. Handisi kufarira kumaka muchiitei papa? Sorry baby. Kuiwadzoka ngwai baby. Ndatodzoka kwezvino. Sorry baby. Ndisiye saka ndizvo zvaatowidzira kubla wayo izvozvi. Baby, sorry baby, usaende kani. Sorry chi. Nenyasore bla wayo le. Nisiti wobuya nakuzwa ndokuza. Ubiza kuyanjitela le host yakho nalo. Ai, akuna sorry. Baby, my introduction Sengihamba. Baby, come on. Ndakuyenda. Mina sengihamba kontuthu ziyathunga so uzasala. Please, let me talk to you. Please, let me talk to you. Right? Wait, look. Give it you guys, I can see you're paying attention already, and things are not looking okay. But let me pick this for you. Mrs. Signoni, please listen to me. Please, I need to explain this. What do you want to explain to me? Okay, wait, let me explain. Okay, it's really important, right? My thought is trying to achieve this real brain B, right? I started this business by myself and my friend, and because look at and this house, you know, it's nice, as you can see, it's from my owner. So I was like, let me just do a BNB business, but firstly, that's not intention. Okay, but then the first day I my name is but officially I'm still with it. Then the Uren's number is saying by no BNB. Then the Urenda can go check a money change of vow. You understand? So, like I said, this guy is might be handsome, but not for me. But you know. So please, there's nothing serious party. They can go just because they don't prove a point. So I wanted to be the person your mama did. That's it. Has nothing to do with it. Right? So please, you can also go back in them or finish and we can use it as my introduction. Okay, guys, I think that Shane is sorry, guys. It happens. Baby, I'm very sorry. Please, don't write bad reviews, please. Sorry, baby. Please, I hope you are. Please. Chienda. Baby, I'm sorry. And this is the Guru. I'm sorry. Next week, look, Tengra Mota, baby. Before my roro, baby. Yeah, what's up, because I love you, man.